Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Pane kuziva Mwari, kugova kuklema kuziva Mwari. Haleluya. Pane zvinhu zviviri. 1 Vakorinde chapter 1 kubva pa verse 22 kusvika pa verse 28. Nokuti vaJudha vanokumbira chiratidzo navagiriki vanotsvaka uchenjeri. Haleluya. Asi isu kana takagamuchira Kristu tikamutenda saiye Ishe namuponesi wedu, kuziva kuti patinenge tichiparidza evhangeri tinenge tichiparidza Kristu uyo wakaroverwa pamuchinjikwa, chinova chigumbuso kuvaJudha novupenzi kuvaHidden. Haleluya. Kunyange uzvidzo sei nenyika, ramba umire pawakadarwa napo naMwari, nokuti Jesu vanenge vainewe. Haleluya. Isu tinoparidza Kristu wakaroverwa pamuchinjikwa. Haleluya. Vupenzi kuvaHidden, nokuti munhu unoparidza evhangeri, shoko raMwari rechokwadi, nyika inogona kumuzvidza, nyika inogona kumumhura, nokuda pokuti Kristu vupenzi kune vanhu vasingamuzive, asi kuti kune vanhu vakamugamuchira. Kristu isimba raMwari. Haleluya. Say, I love Jesus, I love you my master. Nokuti hama dzangu, tarirai kudanwa kwenyu. Haleluya. Kuti havazi vazhinji vakachenjera panyama vakadanwa naMwari. Havazi vazhinji vane simba vakadanwa naMwari. Havazi vazhinji vanokudzwa vakadanwa naMwari. Haleluya. Asi Mwari vari kumusoro kudenga vakatsaura zvinhu zvovupenzi zvenyika kuti vanyadzise vakachenjera. Mwari vakatsaura zvinhu zvinozvidzwa zvenyika kuti vanyadzise izvo zvine simba. Haleluya. Mwari vakatsaura zvinhu zvinozvidzwa zvenyika nezvinoshovorwa nezvinhu zvisipo kuti vashayise zviripo simba razvo. Haleluya. Hama mudikanwa, kunyange nyika ikasakugamuchira, kunyange nyika ikakuzvidza, asi ziva kuti Jehovha vanenge vainewe, nokuti Mwari vakapa simba zvinhu zvakazvidzwa nenyika, vakapa simba pazvinhu zvinoshovorwa nenyika kuti Mwari vavonekwe. Haleluya. Jesu vari pakati pedu. Haleluya. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.